Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, legend. Linja, Dumelang. Murigaboto. Mulibwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Toya kumchinjiko ubofu neorombo hadidi chimwe chiro asiru pone soroto no simbi rakunewi ye pa Calvary dinofu kama pasimu ndipo beseini Jesu ndo tukuchemera moyo wangu waipa Jesu ye wataura tinozo kuchenura dosimbi birakunewi Calvary dinofu kama pasi ndipo beseini ndapaje sekudewi jiroje seje pasi moyoje emuwiri uwewe yunarini dosimbi rakunewi yeye pa Calvary dinofu kama pasi ndipo beseini dosimbi rakunewi munezi zizo zenyu zinona rapaini eropa rora Kristu dosimbi rakunewi pa Calvary dinofu kama pasi ndipo beseini Jesu likuya moyo wangu
wachedurwa mbiriku na Jehova ndosimbi rakudembi nyenyeye pakalvari ndinovuka mapasi ndipo neseini ndosimbi rakudembi nyenyeye pakalvari ndinovuka mapasi ndipo neseini ndosimbi rakudembi nyenyeye pakalvari ndinovuka mapasi ndipo neseini ndipo neseini ndipo neseini ndipo neseini. Toda kutenda Mwari pa mangwanani emunamato, mangwanani ekutsvaka chiso cha Mwari, mangwanani ekunzwa Mwari vachitaura runyararo mukati memoyo yedu. Toda kuti titarise bhuku raHebrews riri kunyorwa to the Hebrews, kuvaHebheru, kuti vazive chinangwa cha Mwari maererano nesevhisi dzemusanchuari. Ndo chinangwa chebhuku mitambo yaitambwa mubhuku raLeviticus, vakuratidzwa uprista hwaKristu kumusoro kudenga. Pfungwa yandoda kuti tibate, vhesi randoda kuti tibate kubva mubhuku raHebrews, ndoda kuti titarise Hebrews chapter 7 verse number 9 and verse number 10. Musoro wenyaya uchiti ngwarira zvemumhuri menyu, ngwarira zvemumhuri menyu. Pane zvemumhuri zvinoda kugarwa pasi, woronda woona kuti zvii zviri kuitika mandiri. Verse number 9 inoti, zvinoti ngati naRevhi unopiwa zvegumi, iyewo wakapa zvegumi muna Abrahamu, nokuti wakanga achiri muchiuno chababa vake pakusongana kwaMechizedheki naye. Saka panapa tiri kuudziwa nemunyori ari kunyora bhuku iri. Vamwe vazhinji vanoti munyori wacho ndipo vachitarisa style yekanyorero. Vamwe voti anogona ari Barnabas, vamwe voti Apollos, vamwe voti ndiLuku akanyora bhuku iri. Mumwe mukuru mutana anobva ati tinganetsane pazvinhu zvose, asi Mwari ndiye anoziva kuti bhuku iri rakanyorwa nani. Saka toda kudzidza Hebrew culture kuti yanga yakamira sei. Takatarisa panyaya yaLevhi achipa zvegumi ari muchiuno chababa vake Abrahamu. Muchaona kuti Hebrew culture ine concept inozikanwa as federal leadership. Yakambomira sei federal leadership? In this scheme, children are considered a part of their ancestors, especially their fathers. This is often used in discussions of sin and the fall of men. Saka panapa tiri kudzoti maJudha patiri kudzidza this concept, vanoitora pakuti vana zvavari zvinobva kana kuti zvinotreswa kubva kudzinde ravo madzitateguru
inogona kushepa behavior, character yemageneresheni achauya. Concept iyi vanoitora kubva pakudonha kwaAdhamu muchitema. Kudonha kwaAdhamu kwakaafekta rudzi rwose pasi pezuva, nokuti ndiye head wemhuri yose yepasi pezuva. Saka muchaona concept number 2, vanobhiliva kuti baba akaita chitema, mwana anoprefekta chitema cherudzi chakaitwa nemadzitateguru. Saka baba vakaita chitema chavaita, mwana haaite exactly zvamaita, anoprefekta, anotora chitema chiye oenda unochikanda to the higher level yepamakasira imimi. Saka imwe concept kana kuti pfungwa inobatwa paHebrew kana kuti Jewish culture inotidzidzisa kuti kudii? Inotidzidzisa kuti baba vakatuka rudzi iroro, baba vakatuka mwana iyeyi nerudzi ruchauya runomutevera vanogona kuva vanhu vakangotukwa nekusingapere. Muchaona zvakare kuti they believe kuti baba vakablesa. Panapa tiri kutaura zvababa kwete zvamai. Baba vakablesa vana, kunamatira vana kuti ramangwana rako rakajeka. Mashoko emuromo wababa anorespektwa naMwari ari kumusoro kudenga. Muchaona papfungwa imwe yatinobata pana Noa paakatuka vana vake, vaona Noa akadhakwa, vakatadza kumufukidza. Rudzi irworwo rwakatukwa naMwari naNoa, Mwari vakatodzwa. Ende zveni Noa paakataura kuti iwewe uchava muranda kuvakoma vako, zvikaitika sekudaro. Muchatarisa zvakare kuti zvodi Joseph paanotora baba vake Jacob vari muIjipita, Jacob anotora vana vaJoseph vazukuru vake ovaropafadza nokuti irudzi rwake. Saka chatinodzidza mushoko raMwari ndechekuti usavhiringidze baba vakakubereka, usanetsane nababa vakakubereka. Inini kumba kwedu takararama 17 years tisingaziva kuti zvinotesta sei kudedza munhu panyika kuti baba. Taitozvinzwirawo kuma next door kuti kune chinhu chinonzi baba, asi tasingazive kuti zvinombotesta sei kudedza munhu kuti baba. Baba vangu vaiva munhu aiva nemabhizinesi avo, ndokusiya mai. Nyaya dzavo handitodziziva kuti zvii zvakaitika, hadzisi dzangu. Ndokusiya mai, ndokwenda unotora umwe mukadzi, ndokugara naye, ndokuzodzoka kumukadzi wekutanga. Maybe ndisati ndaenda kure. Pfungwa ndoda kutaura nevarume paishu indakatarisa paishu yababa vangu. Murume wese anobva pazano raMwari achienda kunogara nemukadzi wechipiri newechitatu, ziva kuti pazvichapera mukadzi iye anokutiza. Unopedzisira wadzokera kumukadzi wako wekutanga. Ndakazvidzidza pana baba vangu, vakauya vari Lazaro vasina chinhu zvavo, vadzoka kudaro. Mai vedu vakagara nesu pasi vakatiudza kuti baba venyu vadzoka. Ava ndivo baba venyu vamaichemera makore ese. Nyaya dzedu nababa venyu hadzisi dzenyu. Tereresai mukati meupenyu. Vakoma, mhuri yakasvika pakunetsana nababa kusvikira mhuri yose yava
vakarova baba, ndinorangarira kuti hapana kuita nguva vanhu pavakarova baba hapana chakafamba musha, uyo adzingwa basa, upenyu hauchafamba zvakanaka. Baba kunyange zvikaita sei haisi shamwari yako yekuti ungataura kuti mudhara inini ndinokurovai. Tereresa, unenge wagunzva ziso raMwari ari kudenga. Vakanetsana vachirova baba, ndichizama kutakanura vakoma musadaro, hanzvadzi musadaro, takanamata. Tereresa hama dzangu, nyaya yamai vako nababa vako mukunetsana kwavo haisi nyaya yako. Iwewe uri mwana. Tereresai, kune ana amai vanodzidzisa vana kuvenga baba, kusabatsira baba. Kuna ana baba vari kurara mumastriti, haisi nyaya yako yakaitika. Havana kundichengeta, havana denga rinozviziva. Mwari akakuchengeta munhamo dzako, usatsive chakaipa nechakaipa. Chengeta baba vako, vanoda kuchengetwa newe. Saka mai vangu vakatiudza kuti vana vangu, nyaya yangu nababa venyu haisi yenyu. Baba vakakutsamwira maprojects anodonha. Hebrew culture yaidzidziswa Israeli kuti sekuru vako, baba vababa, kana vakaita hasha, kana newewe uri muzukuru, zvinhu zvako hazvifambe mushe. Ndinonzwa vamwe vana vanotaura, vanoramwa rudzi, vanotaura kuti isusu hatisisina basa nerudzi rwenyu, tinoenda namai, tichagara kwana sekuru. Terera, kwana sekuru hakuna chikomborero chako. Kunyange ukauya kwana sekuru, kunyange ukapiwa senemu yekwana sekuru, chikomborero chako chiri kuna baba vakakuzvara iwewe. Unotuka vanhu nekumusha kwababa vako kuti zvaita sei. Tereresai, iculture, the Hebrew culture, yaiva nemakoncept ekubhiliva kuti baba vakakuropafadza. Tarisai a good example. Jacob achiropafadza vana vake. Rubheni akaudziwa, iwewe uchava rombe pasi pezuva. Akatukwa nababa, endai munotarisa paMount Sinai. Moses akuronda marudzi, rudzi rwekwaBhenjamini, rudzi rwekwaRubheni rwakasvika rwavashomanani. Makambozvibvunza here kuti mumhuri menyu sei muri vashomanani? Wakambozvibvunzawo? Tereresa hama yangu, usatambe nababa vakakubereka. Tisati taki baba vari kudenga. Haukamu kuti unoda Mwari ari kudenga uchivenga baba vari panyika inoi. Wakamadzidziswa nani makoncept iwayo? Madzimai, tereresai, haikona kudzidzisa vana kuti inini handisi ropa rako. Kune madzimai anodza vana kuti unogona kurova baba wako nokuti ropa rimwe chete. Munotukisa vana. Kana izvi makazviita, tinoda kunamata nhasi. Nhasi tinoda simba raMwari. Uri kuzvibvunza, wakadzidza iwewe. Uri kuhukei iwewe, wakadzidza. Hapana zviri kuitika mukati meupenyu hwako. Fonera mudhara usati waudza mudhara ari kudenga. Nyaya yako yakaongororwa kumusoro kudenga. Wakasiya watuka baba uchienda kuUK, wakasiya watuka baba uchienda kuSouth Africa iwewe. Tarisa ko zvino uri kugara uri maoko emapurisa, uri kugara uchingotsvakirwa nyaya. Hapana chinobuda mukati meupenyu hwako. Baba vako iwewe vakafa usipo, vakafa vakavigwa usipo. Tereresa yanangu, haikona kuda kumhanyira kudenga uko usati wagadzirisa ukama hwepanyika inoi. Ukama panguva yekunamata mangwanani ano, aumbotaura nevana, vakomana nevasikana.
baba mukaita zvekutamba navo munotukisa even vana venyu. Ndo concept yairemo. Saka bhaibheri rati pavhesi 9 zvinoti ngati naRevhi unopiwa zvegumi. Revhi ndiani? Muchaona kuti Abrahamu anobereka Isaac. Isaac obereka Esau naJacob. Tirikufamba tese. Saka tina Abrahamu ndiye generation yekutanga, toita Isaac ndiye generation yechitu, toita Jacob third generation, toita Levi fourth generation. Saka bhaibheri riri kuti Abrahamu paakaenda nezvegumi zvake kuna Mechizedeki akanga akatakura Isaac, Jacob, Esau, Juda naLevi. Vese ava marudzi ese ekwaIsraeri aiva muchiuno chake. Saka baba pavanoenda kunonamata vari kuenda vakatakura rudzi rwese rusati rwava panyika ino rwakatakurwa muchiuno. Saka teereresa hama yangu, kwese kwatinoenda sana nababa kunogona kuafekta mageneration anozouya. Number 1, Isaac asati azvarwa, bhaibheri rinotaura kuna Genesis chapter 20 verse number 2. And Abraham said of Sarah his wife, she is my sister. Kudzidza kunyepa. Abraham akanyepera mambo. Sarai ahasi mudzimai wangu ndisisi. Isaac aiva muchiuno, Abraham achinyepa. Isaac asati avepo panyika inoyi. Mukaverenga Genesis chapter 26 verse number 7, Isaac aberekwa ava panyika inoyi, atokura aveone mudzimai wake. Bhaibheri rinoti, and of men of the place asked him of his wife, and he said, she is my sister. Nyaya yekunyepa. Makamboona kune chimwe chikwata chinonyepa, dhimoni rekunyepa, kusangoda kunzwa kutaura chokwadi. Kune varume vanonyepa zvinotyisa. Ukaona murume achinyepa, machances ari high ekuva muroyi. Anonyepa to the extent yekuti anodzingisa vamwe vanhu pabasa vari innocent. Bosi ndanzwa achitaura zvekuti mukaronda kanyepero kake kaanoita, mukanyatsokukaronda, muchaona kuti madzitateguru ake vakazviitawo. Saka tine fourth generation. First Abraham, Isaac, Jacob, and then Levi. Saka zviri kunzi panapa, Abrahamu paakaenda kunonamata akaendawo naLevi the fourth generation, nokuti akanga ari muchiuno chake. Baba pavanoita zvakanaka vaitira zvakanaka rudzi runenge rwose. Teereresai, bhaibheri rati akanga ari muchiuno. Iwawo vhundukewo here mhando level. Tataura kuti vana vanopefekta chitema chababa kana chitema chasekuru. Wakambogarawo here pasi ukatarisa David aiva nebarika. David aiva nebarika. Solomon, David anga asina vakadzi vanopfuura 20. Asi Solomon akatora chitema chababa vake akaenda muchikanda kure kure, akaita 700 vakadzi vekuroora ari munhu wechechi. Ausati wakambogara pasi nemurume wako wekuchechi, elda wekuchechi, achitaura kuti ndoda kuroora umwe mukadzi. Kwatoti
kuti ndinoenda unoita chihure, ndiri kuda kunobvisira mari mumwe mukadzi, akuda kupefekta chitema chakaitwa mumhuri mavo. Saka pane zvimwe zvekuti uri kunyatsokuona kuti nhai Mwari akandipa mukadzi akanaka, akatendeka, anotya Mwari, anondirespecta. Asi sei ndichirarama upenyu hwekuita vana kusango? Sei ndichirarama upenyu hwekudyara vana kwese kwandaenda? Ukanyatsokuzvironda kurudzi rwenyu, unogona kuona kuti sekuru vako iwewe ndo upenyu hwavo. Pavakafa kwakauya madzimai akawanda achitaura kuti ndine vana vemufi. Teereresa mangu, zvemumhuri zvinoda kugarirwa pasi onyatsokuronda kuti izvi zvakuitika kwandiri, izvi zvinoda kundibvisa pana Mwari. Iwewe ronda, baba vako iwewe pavakasangana namai vako, upenyu hwacho ndewekuti havana kugara vese, vakabva vasiyana. Ende ukada kuzvitevera, iwe wakaroorwa zvakanaka iwe, asi zvakaitika kuna mai vako zviri kukutsvaka, zvekuti marriage yakanaka iyoyo zviri kukutuma kuti ubve. Uri kuita zvemaboyfriend, wapedza kuita unochema Mwari ndiri kuitei. Zvinhu zvemumhuri zviri kukuronda kuti uve bedzi. Teereresa mangu, inini ndakagara pasi ndikanyatsokuona zvekumhuri kwedu, ndikanyatsokuona kuti zvedu maissues aya haana basa nawo kuti mufundisi, nokuti ane chekuita nemajinsi. Haana basa nawo kuti uri mudhikoni, une taito ipi kuchechi. Zvekumhuri zvinokuronda. Kana zvakuronda, zvinoda kugamuchira Jesu kuti akusunungure. Zvinoda simba raMwari kusunungura vanhu vari kumadzudzu. Wabva pamurume ava, ingozvirondawo kuti une vana vangani iwewe. Ingozvirondawo une vana vangani, vana nababa vakasiyana siyana. Ingozvirondawo. Tarisa baba vako, sekuru vako, ungozvironda kuti vakanga vane vana vapi kwakasiyana siyana. Ndinoda kuti mubate concept iyi. Kana baba vakaenda kun'anga, vana vasipo vatakura mageneration nemageneration ari muchiuno, kuvadzidzisa kuti kana zvichinge zvaoma tinogona kuenda kun'anga. Hamusati makambona here mukati meupenyu kuti iwewe hauna kubvira wakaenda kun'anga, asi unobatwa nemweya yetsvina? NaLevhi aiva muchiuno chaAbhurahamu. Abhurahamu paakaenda kunopa zvegumi kuna Mezedheki, Abhurahamu paakaenda kunonamata, iwewe uri kunamatira kupi? Baba vakaita tsika yekupiwa ndaza, vakaita tsika yekupiwa mazango, maitira rudzi zvinhu zvisina kunaka. Mhuri haisi kuroorwa, vana vari kungorota vachivatwa nevarume vavasingaoni. Hanzi vane varume vemweya vanovata navo, anobata mimba, hapana mimba inozvara mwana. Teereresa mangu, baba vakabata-bata. Unoti tine madhara mukati mechechi, ukanzwa vachiimba obvu maindi fambe nemi, vanoita sana Pita, vanofamba naJesu asi bakatwa vachiri naro. Kana zvaoma vanobuditsa bakatwa. Pane imwe nguva tichinamata munhu aiva nedhimoni, pane munhu wandainamata naye akabva ati, Pastor, kana dhimoni raramba kubuda ngatitore sauti yemagodo nemuto wakati tinozvipedza. Kana zvekurudzi kwenyu zvakubata, even uri muchechi zvinokubata. Zvinotaura Pastor, pana mai vakaenda kun'anga, tichitaura nawo naPastor Chizhande, vaitaura kuti Pastor, munoziva pane zvimwe zvinogonewa naJesu, pane zvimwe zvisingagone Jesu.
mukati meupenyu pane vanhu vanotenda ukazvironga rudzi rwese vanoenda kun'anga, kuchechi vachienda vane zvavakasungirira vachiimba vari muchechi, famba ineni, asi zvinhu zvavo vanazvo, vane dzimba dzisingafurwe madhoo. Tereresai vana vaMwari, kana baba akaenda kunoita upombwe, tereresai, baba akaenda kunoita upombwe kumagirlfriends kwaari kuenda ikoko, ari kuenda nemarudzi ose ari muchiuno. Saka Abrahamu tomboti aenda kunoita upombwe kunyika imwe kuna Mezedeki, tombotora Mezedeki semukadzi wokumwe. Zviri kureva kuti kudii? Abrahamu aenda kunoita upombwe naLevhi, aenda kunodzidzisa Levhi upombwe. Saka pamunoenda kudzimba dzemhombwe hamusi kuenda nega ana baba, muri kuvhiringidzira majeneresheni nemajeneresheni achazouya. Saka dai Mwari wokudenga atibatsira panguva yemunamato, pafa yehemataura. Saka solution yacho ndoiwanepi? Romans chapter 5 verse number 12 inoti, saka zvivi sezvo zvakapinda munyika nomunhu mumwe, norufu rwakapinda nezvivi, saizvozvo rufu rwakasvika kuvanhu vose nokuti vose vakatadza. Saka Bhaibheri rati zvivi zviri kuitika kumhuri kwenyu zvakangopinda nemunhu mumwe chete. Rudzi rwese bvararohwa, rudzi rwese. Imbozvitarisai, baba venyu munhu wechechi mimi, asi amuvhunduka kuti sei vachinwa doro, sei imimi nanhasi kuchechi munoenda asi doro muchimwa, kuprayaband munouya, kana mane stress munomwa doro, kana mafarisa munomwa doro. Ndo zvaiita madzitateguru enyu, vanga vasingabve pandari, vanga vasingabvi. Saka zvakaafekta family inenge yose. Verse number 17 kuti kana nokudarika kwomunhu mumwe rufu rwakabata ushe nomunhu uyu mumwe, zvikuru avo vakapiwa kuwanda kwenyasha nokwechipo chokururama vachabata ushe paupenyu nomumwe iye Kristu Jesu. Saka verse number 17 iri kutaura kuti zvakaipa zvakauya naBaba, zvakaipa munyika ino zvakauya naAdhamu, zviri kuitika kumba kwenyu zvakauya nemadzitateguru enyu, mamwe acho amusingazivi. Ndosaka kune confusion. Asi teerera Bhaibheri rati izvi zvakaitwa nemunhu mumwe chete, asi ruponeso rwakauya kuna Jesu. Saka ndoita sei past, ipa upenyu kuna Jesu, pfunya chisero, gara pako wega, iva nenguva yeself introspection, wona zviri kukunetsa mukati memhuri. Kana waronda zvekumhuri kwenyu, udza Jesu munozviziva kuti baba vedu vaita zvekun'anga kuchechi vachienda, baba vedu vanonohwahwa zviri kuda kutibata, zvekuputa mbanje kuchechi tichienda. Ndisunungurewo Mwari, baba vari kudenga, ndine murume anondida, asi chitema cheupombwe, ndinoita upombwe kudarika vacho vari kumaavhenyu, ndinoita upombwe nevafundisi, ndinoita upombwe nemaerita echechi chaiyo chaiyo. Ndinotera chechi yenyu sebottle store, senight club. Ndisunungurewo Mwari. Jesu ane simba kwazvo kwazvo rekusunungura avo vanouya kuna Baba kuburikidza naye. Aripo here anoti Mwari, mangwanani emunamato simba iri ndinoritsvaga, ndiri ndoga, ko ingwe ingakwanisa here kuchinja mavara ayo? Kana dai yaigona nemiwo maizvigonawo, asi hatizvigoni. Tinokanda upenyu hwedu mune murume umwe chete akakunda zvii, ndiye Jesu Kristu. Ngatisvikei panguva yekunamata. Baba vatsvene vari kudenga, tinoda kukutendai. Muri Mwari, hamusi munhu. Tinoda kurasira upenyu hwedu hwakaora mumaoko enyu. Zvekumhuri
zviri kutironda Baba, tibatsireiwo kubuda mumuteyo. Bhaibheri rinotaura genealogy kubva kuna Adhamu kusvikira kuna Enoki, rinotaura kuti ava vakararama vakafa, ava vakararama vakafa, asi Enoki wakafamba naMwari, Mwari akamutora akaenda kudenga. Tinogona kubreka zvakaipa zvemumhuri kuburikidza nekukugamuchirai. Simba hatina sekutaura kunoita muimbi. Muimbi anoimba muponesi ati hauna masimba, asi durura upenyu kwandiri, ndinokupa simba. Tipewo simba rekukurira zvinhu zvakaipa zvakaitwa mukati memhuri yedu. Jesu ari muponesi, tinonamata nekusingaperi. Amen and amen. Ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro, pamsana popemudza wake ndichagara kumushako. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa, ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndinotondera muponesi, ndichiri kufunga ndiye, ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndichamuona mambo wangu, ndoita mutemo wake, achiri kunditungamira, dakara kumusha kwake. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Chiripo chiremba kudenga chinondimirira ini, tichaenda ngekukasika kumusha wake watenzi. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake.